Ndiwe Manyange Gabriel. Ndimi Sabhuku. Kwa anonzi mapranga Amond. Vari kunhamo. Wese nachero ndovacho. Alright. Tangamirei nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekutora munda wangu. Vanombodzenisto pane maredare zvinoitwa zvose. Elijah Mashama, Stara una Gabriel, Sabhuku, Amon Mapranga, Gerald Mapranga. Sina vya lunga now. But what is one Italian? Ya mambo tulikuwa asingati gakazi boa amani awali kwa batana kuti wawe Masamu nakashika nizirumani ayo inandi nautoona samu ndakatofonerwa nachakamire masusu vachiti munhu wabuda handina samu zvavapinzwe inofamba here wamwairi wavasipo ndingakurundidzira muzviripo ndakawaniswa munda naSabhuku Elisha Manyange 2015 vakashayikwa vana baba ava zvadaro takawirira Sabhuku Elisha ndobva vanditi inini munda uyu handingakukupi munda wemahara ndokwanisa kuti utipo something ndobva ndati muda semunhu aitawo munda ndandabva kugoyera ndobva ndabhadhara 350 kuna Elisha Manyange angaripo muridzi angari sekiri Sabhuku patime yacho ndi amwe mapranga Gerald Mapranga ndiye angari sekiri Sabhuku patime yacho munda iwoyo ndaiutirira kubva 2015 Sabhuku ndo vanga vakazopinda Kabraba makatanga kugara kuri 2015 Alright. Saka zvadaro mushure mekunge Sabhuku Elisha vazofa ndakazoona Gerald Mapranga naSabhuku ava akafarini 2019 vakazouya vachizoti wakatengeserwa munda wamukoma wedu ndi Gerald Mapranga angakudaro asi patime yacho ndiye anga ari second Sabhuku patime yandakaradzwa munda iwo ndokanomupimbira munda iwoyo tikaenda kunouchira kwashi tapedza izvozvo tikaenda kwachifu masusu tikanouchira tapedza izvozvo ndapedza kudaro ndakabva ndazofenza munda wangu ndakuzoona zvakuya vachiti munda taakutora wamunda womukoma waAmoni Mapranga saka nyaya yakazoenda kwachifu masusu vakaitonga kwaishe masusu masusu ndiye anoti muti chivhere vandichindinzwisise so ngati mutichi vamwe vacho kune kuri kukosa kutaura but amuripo muti chief handiti achikuti vafa anoti nditi chief handiti ndizvozvo hapana zvakunyangadza saka ishe wakaitonga wakati izvoni kuda vakunhakomakuranga imi munda mavapedza kurima rini wakati 1964 ndobva wakapedzisa kurima munda iwoyo ndobva wanzi aiwa kwete sinzi kubva 1964 mamuri kuti imi mamusina munda ba kokuti mungachati imi munhu afenza munda makuya kuzoti munda wafenzwa wakurimwa makuti imi wamunda wenyu saka chindai mutaurira naSabhuku kuti muwirirane kuti uyu mumutsvagirwa pekuti arime sinzi akauya kuti auda munda wake ndo kwatakaenda kwaSabhuku avaripo nhasi ava Gabriel Manyange ndobva ndaudza nyaya yangu kuti Sabhuku ndauya kanzi naishe masvosvo endai munowirirana kuti munda uyu usasaramba uchiiswa munhu mukati iwo wakatofenzwa ndakavatsvagire pekuisa Sabhuku ndakaenda zveshuwa havana kutaura zvavana kuita saizvozvo vakamwe ndichazokupa feedback ndobva vazodana musangano wamangwana acho ndobva vati munda wamapuranga wauya zvavachida munda wavo tavadzosera kumunda kwavo kwamashaya mhara kwakafenza saka kubva ipapapo nyaya ndobva vakazoumiswa naishe masusa kuti musatema muwaya makafenzwa nyaya taisa kwaishe mapamambo makoni chimirirai mutongo unobva kwamambo makoni saka ipapo havana kuita saizvozvo
wakaramba vachikundinya nekutema kusvika izvezvi yamudare kudai. Handizivi kuti munondibatsira sei. Izvo zviri kutaurwa here Sabhuku? Ndinotenda mama. Chekutanga zvavari kutaura kuti vakauya 2015 ichokwadi, asi maziviro andinoita pavakapiwa pacho watoone makore wachiparima pane muganhu wegoronga. Saka vapiwa muganhu iyoyo wegoronga, that was 2015, right? Ndobva vagara, baba vakafa 2018 kwete 2019 yakutora. Ndokunga takatouya kudare kunerejizo okugadzwa muno musi wa5 October 2018. Right, ndagadzwa inini takakokorodza vanhu vemusha ndichivatsanangurira ndikati pane nyaya yawo here dzakasiyiwa nababa vangu. Zvikanzi hapana akawa. That was 2018. But at 2019, 2020, 2021 ndo pakauya murume uyo akutaura kuti muri kuziva here kuti pamhiri pegoronga apo ndepangu, ndakapatenga kuna baba wenyu 350. Ndikati izvozvo handizvizivi, muganhu wenyu igoronga ndo mamunogumira, hamufaniri kuyambuka kugoronga kwakwe vamwe. Ndo mashoko andakapedzisira kutaura navo. Vadaro vakachizonotenga fenzi iyo yava kutaura vachibva vanofenza kumunda kwaAmon Mapuranga ari kutaurwa. Vakanofenza hafu yemunda wacho vachibva vanofenza vachidzokera kumhiri kwegoronga kudai. Right, vadaro inini manje nekuona kuti uyu Elijah ayamukira goronga, ndakanomhan'ara nyaya kwaSadhuku Masoso ndichiti ndionero nyaya yapanapa wamuchingamwa wayambuka goronga kumhiri kwegoronga hakusi kwavo. Ichibva yatongwa kwakauya vana vaSadhuku Masoso, vauya mudare iroro vakaedza kudzonyongedza kuti nyaya isabude zvakanaka. Right, ndo pakachinzi naSadhuku Masoso inini zvandakuita panapa ndezvekuti ndakudaidza Sabhuku Masoso auye mudare rimwe. Ndobva wadaidzwa Sabhuku Masoso vachibva vatsanangura vakati zvekuseri kwegomo ina handizvizivi, handina munda uriko nekuti wakanga wakuti munda iwo ndewavo. Vakati ina handizviziva. Ndo pakachinzi nedare tochiita sei, onai mamiriro aita nyaya. Zvikanzi ngavabvise waya yavo. Ndofunga ndine umbowo hwetsamba iyi. Vakanzi ngavabvise waya pavakanga vafenza ipapo. Mukatarisa havana kubvira parimwa nemunhu, nanhasi havasati parimwa. Avo vari kurima vakanga vasipo vari kutemawo. Anova Amondi muridzi wemunda anga ari paHarare. Iye zvino akapenjenwa hake, ndopaakati Sabhuku ndaakudzoka kumusha, ndaakudawo pekurima. Kudare kwaMasoso ichokwadi vakati kana ragombo harichanzi nemunhu nderanga. Izvozvo ndakazonzwisisa, asi mumusha medu isu takagara tichironga tichiziva kuti gombo munotonyatsoziva kuti iri gombo nderekwanhingi, iri nderekwanhingi, iri nderekwanhingi. Mhuri yacho ikauya ichiyeka sekuwirirana kwatakaita ndo yamunopa munda wacho. Saka ndo maziviro andiri kuitawo hangu. Akafenza gore ripi? Rino iri muna Mei. Ndo pafenza? Pasati parimwa? Hapasati parimwa. Then pazofenzwa ndo pazotanga maproblema. Tsamba yakanyorwa muswawa. Tsamba yanyorwa nhasika. Kuna Mambo Makoni, Ndinishe Masosa, nyaya yaElijah Muchingatama Mashamara akatenga nzvimbo kuna Elisha Manyange muna 2015. Mari yacho 350 US. Zvinozikanwa naRichard Manyange. Saka ave kupfudzira paakatenga achienda kumunda waAmon Mapuranga. Ndiwo matongero akaita dare kuti abvise waya aregedze, abvise waya akaregedza. Ndiwo mamiriro akaita nyaya yacho. When Headman Masoso.
Anzi wakatenga kune rumwe rutivi usingauri goronga ndizve kuti mama pandakaisa waya yangu inini munhu anga ari kupa ndakapimirwa munda iwoyo ndi Richard Mayangu na Gerard Mapuranga ndo vanova kuti futi munda uyu wawedu asi ndo pandakatobhadhara mari iyoyo ndo varipo vamwe vacho vakatodya mari iyoyo but nhasi vakundipandukira ndozaitofamba zitori mboo dzangu pakundihutinisa kuti munda zveshuwa akapuwa munda uyu handina kumbopfuurira mama kubva pandakapuwa munda iwoyo handina pandakapfuurira. wakakura sei munda ndingangoti nearly hectare but hausviki hau hectare neipo pakapfuurira pese hapatori kwani ba 3 hectares munda wangu wese nokwani 3 hectares saka vari kuti izoni takukatira nepakati since ivo zvakaisana baba vacho umbo hwacho musava kwadi kuti tizive kuti baba vacho vakati pai maiva kuti tiziva iyi 150 yavakabhadhara munda iwoyo saka wakanonoka kupa operator saka haushanda ipapo patakanyorana pasi pacho ndovakutimisa ndo vakundipandukira ndo vane mapepa acho saka handichakwanisi kuwana umbo asi varipo pane chitiko chakaita iyo dziripo mbo dzangu dzandava nadzo dzandakaudza kuti ndatenga ndapuwa place iyi chero pandakaisa waya ndakatonovaudza kuti ndakuisa waya pandakaisipuwa muganhu wangu inini ndiyanimbo zvakanaka zvakafamba sei mafambiro ndiwaya ndiani inoitwa Sly Masoso ani Sly Masoso muri Sabhuku taurai marondedzerwa zvaitwa ndiwayo mama baba wevava vakauya kuna baba vangu debeti vamasoso vakashaika sekuru ndashaiwa kwekudii kwekuisa vanhu voneka bhuku rangu idiki baba wachibva waenda kunasara chikanzi Sabhuku taakuti manyange ayambukire kuno ape vanhu vake sezvo ari muzukuru ndokubva vawirira saka mapirwo akazoitwa awa ende vanhu vakatozonaka ana sekuru ndadini ndatengawo munda wangu achibva asvika atadza nemuganhu wacho iwe waamoni kana mutoro aamoni munda wacho but une 40 years singarimi saka isa hatinambozivawo kuti ndewani ndewamwe zvinozikanwa naiwo Sabhuku acho asi paakatiratidza paakapimirwa ndipo pane waya saka uyu Gerard ndianga ari second Sabhuku aizisha saka aitowepo saka nekuchiona manje kuti mukoma uyu ane 40 years aigara mumaraini wedu haana kana kumbowaka kana mukomani amoni iye amo haana kutomborima iyo zvakatotama so akasikuda kubuda pachena kuenda kumunda ikoko kwaari atori kwaari kana ari kutoda nzvimbo iyoyo otherwise akutsvagira chi mhuri yake akuchiti kuya saka akadzoka uyu muningi aibvaonwa kuti mukomadi asi zvaiitika aripo auya akutya mukoma ndopaninyaya ndozvandinozoongisa ndikurwa kutaura kuita kumasosa pakatongwa naishe Masosa wachizosvika pakunyora tsamba yavanyora iyi imimi muri ndakenge ndiripo makataura here sekutaura kwemuri kuita kuti nokuti matauro emuri kuita ari kurwisana netsamba yavaMasosa takakatitoripo tikatsanangura paitwa murukuburuvipa tikatsanangura iwo wachibva wataura zvikanzi mamiriro akaita zvinhu ndekuti inini nyaya ine ndikwanise kuitonga ine mari mukati zvozochiita iwe kudaro ucho nana Sabhuku chiendai kumusha munoyanana mogadzirisa nyaya yenyu magadzirisa muzodini muzodzoka bheki tinapedza saka ndobarakazonzoo uya kuti mambo makutenda semaonerani kuzviko ishe zvawataura zvanga zvakanaka asi wanenge waenda kune rumwe divi
zvakutoda kutoti panyatsoonekwa chaizvo kuti pawakatenga nguva yese panga pakamira sei, kuti ukatenga chinhu unobvasa mukana. Saka pakakura parikutaura kuti pane aizokwana hayo 3 hectares. Saka 3 hectares apa ziri pano itori nyika. Saka isi aidha akutowedzera, zvinogona kudaro kuti ari kutowedzera imwe ndima kuti achienda awo ndo yavatsutsumwawo nayo neakapiwa kare. Saka ishe wadaro maonera mutangamiriri ndekuti munhu akauya panzvimbo apiwa panzvimbo atanga kutouya, ichokwadi kuti chekutanga anoona vanenge vatonotaurana naSabhuku, chechipiri wanoenda kunashe. Ishe ndiye anozototi kuti uzobvise mutete kunashe munenge matopedzerana maonesana. Saka kana Sabhuku ari kuti handipope paine mukana, ishe futi vari kuti handipope paine mukana, ndikuona sekunge kuzoiswa kwaiswa waya ukwekwa kuchida kuchitotora kwawo kuda iko kuzoisa mukana. Maonera ndiri kuzvitora. Sabhuku naishe wakutaura izvi sandiwo wakazviita, ngativanzwisei ipapo. Changamire ndikuona kuti sekuona kwangu sekutsanangura kuri kuita vanhu panapa. Iye chekutanga ishe aine nyaya pamberi pake anoti vanhu Sabhuku navanhu vakuendai munogadzirisana, kana mazogadzirisana mozodzoka munotaura magadzirisana sei. 1 2 ava wamasocial vari kunyatsokuwirirana neavo ngekuti wakanga varipo. Ishe kutoka kwake kwakaita sekutaura kwamboita kwananyatsofamba zvakanaka kuda kuziva mukomasocial zvinoitika izvozvo. 2 ari kunzi munda iyoyo yaane 40 years isinga haigakana indakatouyawo futi muna 81 kwakanga ratosango isango. Zvinogona hazvo futi kuita kuti kana usingagari munhu kana waya kugara toti inonzi denda makombo isango anowedzerawo nepaadini nepaatekesa kwaanoda. Zvinogona futi kudini kuita, asiwo awa waakuya wachiti inhaka yedu yakasiwa ndokwatairi mwana mbuya edu nanani chibvisa fenzi tigare ipapo paipa futi. Changamire ndikuona kuti zveshuwa mukomana kuti azosvika kune shungu dzake dzainadzo munda ndewake kuona kwangu. Kana chiuda kutaura right, mukonayo nhau iripo kuti uyu ada kuzouya izvozvizvi ende ndewe mhuri iyoyo. Saka vakuvhictimiza muchinda uyu nekuti haasi wemhuri iyoyo, anobva bhohera, asi achiuya akauya akaripira mari yake vakabhadhara zvaidiwa naSabhuku naishe wakanga waripo. Number 2 vakomana wakadaidzwa kudare masamoni akaenda rini? Kaenda ndikaisa tsamba musi waifana kunga musi wa 7 last month ndobva yakrospondo ndobva yamusi wa 14 nhasi. Saka masamoni anga agara akatoenda kudaro, asi pese apo pamakaikrosponda yayapo vakatodisturba munda mangu zoti chero nzimbe wakasvika wachitema wachipanya wachiita seminda ichifika munda makatema matemo dzimwe dzacho dzakatoenda dzimwe handichatoiona. Zvinhu zvakaitwa vhiki rapera ndisipo, ndogara ndisipo, mhuri yangu inogara pano. Izvozvo usauya kudare isaini isina kunaka. Vanhu vasuda kuita zvinhu zvemutemo. Iwe Sabhuku, pane fenzi yake uyu mami nemikoko yake nechi akatoprotecta masango and so forth. Ava wakuya kurakasha
masango iyayo nekudisturba ugaro hwanga huriko, mikoko yanga irimo, nzimbe dzake akatodyara, zvichireva kuti zvimunhu anga ane nguva ari aine production ipapo. Naizvozvo dare rinoona izvo zvataurwa naChembere kuti no panonga kuti nzvimbo ndeyake muchinda Elijah. Iwe Sabhuku, nhau iyi tikanzwa kuti uri kudisturba urunzwa, tikanzwa kuti uri kundodisturba, dare rinouya richitora mombe mbiri pamba chienda unomuprotecte uyo, wataura avo wanga wari kuda kuuya ipapo kuti dare raona kuti nzvimbo ndeyaElijah yakafedzwa iyo. Kana wachipuhwa vanopuhwa kuseri kwefenzi. Nanditi rupanzwa saka mosimuka, hapana chabhadharira umwe dare, mosimuka mochienda mundogara zvakanaka. Handidi kuzonzwa kuti pane aenda achindotema imomo zvakare. Iwewe kana ukaona paine andotema, chirega kutaura nawo, uya utaure kuno, dare rinosimuka rakundotora mombe mbiri kuna Sabhuku, ndiyo atinotorera mombe mbiri, nekuti anenge ari kutadza kukondrora mhuri yake. Handiti Sabhuku ena undopewawo watsvagira pamwe kaiswa waya yake unopasiya pakadaro, pane mikoko yake, nzimbe dzake, vanhu ngavaregere kundodisturba. Handiti chisimuka imweni